yeZimbabwe aiwa toona kuti finally SADC inoti tava kuannounce date remafresh elections soon muZimbabwe. Tichiona nodako kuti maelections akaitwa gore 2023 musi wa 23 and 24 August 2023 achinzi aiwa haana kumita SADC guidelines and principles of a democratic election. Aiwa SADC is now working for the date for fresh elections. Sada muendera mberi nenyaya iyi ndokurudzirai bva wasubscribe wolike wotina on the bell icon Durambochana updates andokupa pano paZim News Live. Nokuti nhau dzinobuda dzichinzi you can trash what they are telling you in public. The real situation on the ground is that Zimbabwe is headed for fresh elections. The SADC Secretariat will soon announce the fresh election date, and you will notice that there will be a 3-month period to allow electoral reforms. We do have it on good authority that the SADC Secretariat is proposed to the SADC leaders through the SADC organ on Defense, Politics and Security Cooperation Chairman, the President of Zambia, Hakainde Hichilema, to stick to the original June 30. Muri Zimbabwe ndozvikaitaurwa panapa kuti aiwa SADC yava kuzofinalize date remafresh elections. Aiwa pawakuenda kumvura yacheka makumbo manje takuchienda kunguva inopisa muri Zimbabwe. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Nyaya yaposwa nenewspaper remuAfrica ichiti aiwa soon date remafresh elections Zimbabwe rinenge raproposewa. Pinda mucomment section medu amusangana usubscribe kulike unotina on the bell icon. Twapochera mabudhitsi andokupa pano paZim News Live.